Mafriends, mafriends angu, hama neshamwari. Muri sei, muri sei, muri sei hama? Makadini, makadini, maswera sei kwese kwamuri hama neshamwari? I hope tiri kunamata kwatiri hama neshamwari. I hope tiri kunamata, ari kunamatwa Mwari handiti. Shoko kune vanotenda, vane nzeve dzavanotendera kunzwa mashoko mashoma shoma da tikurukure. Unongonzwa wega kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichiendeka so chinonyadzisa kugamuchira mashoko asakarurama asi zvinoita kuti mwari akudzwe zvakanaka zvakadaro kana zvichimbopindawo munzeve dzako zvichimbodarikawo nomunzeve dzako tenda mwari kana uchiri mupenyu munyika yanhasi tenda mwari kana uchiri kurarama munyika yanhasi kasong kacho kari kunyanya kari kunyanya kunaka stereki rega titaure mashoko mashoma shoma kune vanotenda vaitirwe zvakanaka mashoko mashoma shoma ada kuti tingokurukure tigoverane ari mashoko anosimbisa iwe pakunyengetera ari mashoko anoita kuti mwari akudzwe tinamate hama ndiro shoko randinaro kunani naani anotenda sounds dzacho dzikatanga kunakidza hauzombode kudzidzima kani I hope makafara kwamuri hama neshamwari. Ishoko ridiki diki ratingangomutsa nemwoyo naro. Ukada nyatsocherechedza panyika panapa hapana munhu anganzi akakosha kudarika mumwe munhu. Ndachingofungawo zvangu ndikati no, ndichataura nehama kuti hama tinamate nekuti ndatsvaga ndikaona ndikanyatsofunga funga zvangu ndikati no anytime munhu unogona kungofa so but ndazvibvunza mubvunzo kuti tomboti iwe ukafa kana kuti nhasi ndikanziwo ndafa inini rekodhi yaunenge wasiyawo panyika ndeyei waita nezveiko panyika tinamate hama ndiro shoko randinaro unoona pane mamwe mafriends ane kumwe kuita kunokubvisa pana Mwari kana kumwe kuita kunopesana naMwari so kasika kurangarira kasika kufunga pane vamwe vanhu vasina kukodzera kuti ugamuchire mamwe mashoko ari mashoko ekunyengera anotsautsa pana Mwari ndati ndatsvaga ndaona kuti right panyika panapa ndogona ndamuka ndiri mupenyu nhasi asi umwe ari kuenda pasi muswero yese wezuva kubva parinobuda kusvika parinodoka ndechipikowo chaunomboitawo chinoita kuti zita ramwari rikudzwe shamwari dzenhema kana vanamati vekunyengera vanamati venhema tinamate hama. Ndanga ndichimborawa tsamba masikati muzambiringa namatawi Johani 15 ndacherechedza zvikanzi ndini muzambiringa wazvokwadi baba wangu murimi riri shoko raitaurwa naishe jesu kristu isu tichifananidzwa namatawi zvikanzi dawi rimwe nerimwe dawi rimwe nerimwe risingabereke zvibereko anoribvisa saka muri kugara here mumuzambiringa umu zvatirisu mapazi muna kristu tiri kugara here maari ona chinhu wani chakachenjerwa nasatani ndakambotaura mashure ndikati satani ane nharo haana pawo ndoda kusimbisa iyo hama kuti iwaone nharo pazvinhu zvacho zvamwari pakusungira nepakugonera mwari nokuti satani ane nharo haana simba rinokunda simba ramwari aa ane nharo zvinoita satani akauya pauri iwewe akaisa pfungwa yakaipa mupfungwa dzako ukatenda muzvinhu zvakaipa anongokubvisira pfungwa yekuti ungokanganwa kuti mwari ada kurumbidzwa nokuti mwari ada kunamatwa ndiyo pfungwa inongobviswa cheteyo kana pfungwa iyoyo yabviswa chete hauchanamate mwari usapedzwe simba pakunamata mwari ukangoona wakangoneta netawo panguva yaunonzwa kuda unamata so pfugama utongoti aha mwari ndibatsirewo because mwari anotoziwawo kuti panyika panapa tinorwiswa panyika panapa panotori nehondo satani ane vanhu waari kutorwirwa vachiti ndewake namwari pane vanhu vaari kutorwirwa vachiti ndewake asi vamwari ndeavo vanotenda mushoko ramwari ari matawi anobereka zvibereko tinamate hama ko nhau yechinamato haisi yekunyengerana kana kunyeperana haisi nhau yemachechi asi nhau yemwoyo wakarurama makachena here mumwoyo mako hama yangu because now i say kuti wotaiwa mwari ndiri kumugondera mwari ndiri kumunamata uchifamba nedzimwe nzira dzako zvidembe zvicheme bvuma maweakness ako umaregedze unamate mwari nguva ichiripo ende zvinouraya vanhu zvakawanda una kungofa nekungonwa mvura chaiyo unogona kutongoti wakarara utongomuka chingori chando anoziwa nguwa ndimwari iwe hauzive kuti uchafa rini kunyange ini handizive kuti nderini pandichafa vanhu vakawanda pfungwa dzabatwa so nasatani dzabatwa nasatani kusanamata kwevanhu vazhinji panyika hazvina kuti mwari achanamatwa kana kuti tongotedzera zviriko nekutongoti aiwa ndo zviriko ndo zvemazuva ano aiwa sandizvoba zvamwari ndezvamwari zvinorongwa nevanhu ndezvinorongwa newanhu zvakanaka kana zvakarurama zvichita kuti mwari akudzwe tinamate hama vakakomborerwa vanotendera nzeve dzavo kutonzwawo mashoko aya pekuti wanamate mwari nokuti variko vakati tichazoti totendeuka tichazoti tonamata vanhu vakawandisa panyika panapa vari kutadzira mwari kana kuti vari kutadza vari kuti aiwa harega timboite zvatiri kuita tichazoti totendeuka chenjerera zvaunofunga kuti uchazviita kana wazviita chava chijairira chinojairirwa nemunhu ndiwo unhu hwake unhu hunounza magumo ezvinhu zvake mm. Magumo ezvinhu zvose anounzwa nehunhu hwemunhu. Ndechipoko chakawanzika chatingaite panyika chisingaonekwe naMwari. Muzambiringa namatawi. Ishe Jesu Kristu achitaura zvikanzi ndini muzambiringa wazvokwadi. Baba wangu murimi. Isu tichifananidzwa namatawi. She Jesu akati asingabereke zvibereko anobviswa opiswa. Ndiani akachenjera akangwara atsvage zvese azvo zvinoda Mwari. Rega tiende kubhuku yedu. Tida kuverenga e, tsamba kuna Johani ya Johani 15 muzambiringa namatawi. So da kuverenga tsamba tsamba yedu handichangoverenga hangu padiki dikiwo toziva kuti vamwe vanenge vachida kumbonzwa vakanzwawo magwaro kutenda kwavo kunobva kwasimbiswawo asi shoko rese hama yangu rinoita kuti mwari akudzwe uye tichipupura kuti she jesu kristu ndiye mambo uye she jesu kristu akafanira kutevedzerwa mashoko ake ese akarehwa kudenga iameni. Rega tirawe bhuku yedu. Alright. Bhuku yedu toda kuverenga John, ya John 15 wane maBibles munozokwanisawo kuverenga maBibles enyu munonzwawo zvizhinjiwo pamucharava ravawo iri bhuku rinongodawo kungoverengwawo rinongokugaidhawo so unongonzwawo kungogaidwawo e, kana uchiriwerenga unongonzwawo zvinhu zvese zvichingokuchinjirawo so kana ukarawa wofungisisawo zvaunenge warawa e mwari vanokubatsira itirwai zvakanaka hanzvadzi alice zvikomborero shuwai makonesi ah, mwari wakuitire zvakanaka right takurava shoko redu panapa hama dzose kune vane mabhaibheri avo vanozoravawo Johani 15 vhesi 1 ndini muzambiringa wazvokwadi baba wangu murimi ndijesu ari kudaro uyu kuti ndiye muzambiringa wazvokwadi baba murimi mwari ndiwo ari kurehwa vhesi 2 davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko rinobviswa ani nani anoti anonamata mwari kana asingaite kuda kwamwari aiwa hapana ukama namwari ndopari kunzi davi rimwe nerimwe riri mandiri risingabereki zvibereko vanoribvisa ani nani asingaite kuda kwamwari anoparadzwa ndozvarewa shoko iri rimwe nerimwe rinobereka zvibereko anorinatsa ani nani anoshingaira kuita kuda kwamwari achiteedza mirayiro yake ndosvikirwa nebhuku iyi mwari anotungamira anorwira pazvinhu zvese hande pavhesi 3 imi matonatswa neshoko randakarewa kwamuri Garai mandiri, neni mamuri, sedawi risingagoni kubereka zvibereko roga, kana risingagari pamuzambiringwa, saizvozvowo nemiwo, kana musingagari mandiri, ini ndiri muzambiringa, imi muri matawi. Unogara mandiri, neni maari, ndiye unobereka zvibereko zvakawanda nokuti kunze kwangu hakuno nokuti kunze kwangu hamugoni kuita chinhu kunze kwajesu chejesu kristu hapana chaunogona kuita hanzi najesu ndiye muzambiringa isu tiri matawi saka ndezvipiwo zvibereko tine here zvatiri kuita zvinoita kuti zita ramwari rikudzwe nekuti isu kana tafananidzwa namatawi tinofanira kuva nezvibereko anzi ani nani asingabereke zvibereko anoparadzwa rinobviswa dawi risingabereke zvibereko jesu ndiye muzambiringa wazvokwadi ani nani anotenda musimba raishe jesu kristu achiita kuda kwake agara akakunda kare nekuti jesu hapana paakambokundwa ba jesu kana uchingosapota jesu chete kusaidi kwako inenge itongori wini tinamate hama ndiro shoko randinaro muzambiringwa namatawi zvino isu mapazi muna kristu tine zvibereko zvipo zvatiri kuberekawo zvinopupurwawo namwari zviri nani kuzvidemba zvaunotadza wogonera mwari zviri nani panguva yekuremerwa panguva yekukundikana udzoke kuna mwari nzeve dzakatenderwa kunzwa zvekunyepa nezvechokwadi paunonzwa zvechokwadi tora uchengete paunonzwa zvekunyepa siyana nazvo meso akatenderwa kuona paunoona sakarurama siya zvidarike paunoona zvinobatsira tora uchengete pfungwa chaidzo kana dzichitofunga funga kuti panyika pano idandaro mwari arida kunamatwa mwari arida kunamatwa saka ndati tinamate hama muzambiringa namatawi mwari vakatuma ishe jesu panyika kuti afire iwe neni so muri kumunamata here mwari wacho nhau yechinamato haisi nhau yekuti anzi aiwa no taungana saka ne tinonamata iyo nguva ino ndiyo nguva yekutofamba chinamato iyoyi chinotofamba chinamato utori hwani iwe namwari wako muri tu tauriranai ukaona uchitotadza kutoti uri hwani pauri wega ungoti mwari ndinongokutenda yoso kana usingangogoniwo kutongomunamatai mwari kungotaurawo naye muri tu usamirire kunamatwa jesu paakarerwa pamuchinjikwa jira rakadambuka mutemberi zvichireva kuti iwe wane mukana wekuti unokwanisa ndikati mukana wakukwanisa kuchitaura namwari wako muri two hakuna one on one e one on one pakukanselana pane zvimwe tisehama tichikanselana kanselana but panhau yekutaura namwari yekudenga uku akakupa muromo wekutaura neakakupa pfungwa dzekufunga anoziva kuti une mweya waunofema panyika panapa ukange washamisa muromo wako wataura naye mwari anonzwa Utsvene hunoita kuti unzwikwe pane zvaunotaura naMwari. Nekuti hazvina zvazvinobatsira kunyange ukapfugama usati wazvidemba, usati wazvireurura zvaunotadzira Mwari, hapana kwatiri kuenda. Unobuda dikita, unotaura, unonyengetera Mwari zvakati zvakati zvakati. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko rekutenda agamuchire? Ndakaona zvakanaka kwazvo. Ndinogona kuita sebenzi asi ndoziva kuti handipengi ba. Kunyange zvikanzi ndiri kupenga, kupenga kwangu kwakanaka. Ndiko kuti zita raMwari rikudzwe. Tinamate hama. Zvizhinji zvinounzwa nasatani, miyedzo mizhinji inouya tichirarama panyika, but kuya kwemiyedzo hakutadzise Mwari kunamatwa. Kana ichinge yanguva ichingoona kuti yauya, kana uchinge wakundikana wongoziva kuti panapa ndakundikana, simuka, handei. Handisi kusapota vanokundikana, ndiri kusapota kukunda, kutsungirira pakunamata. Pazvinongorwadza, Mwari anoramba ari Mwari. Pazvinonaka, Mwari anoramba ari Mwari. Iwa nenguva nemukana wekukunyengetera kuna Mwari wako. Iwa nenguva nemukana wekungoziva kuti panyika pano idandaro. Iwe neni tiri mapazi pamuti unonzi Kristu. So ngaanamatwe Mwari, ngaarumbidzwe, ngaapihwe mbiri. Kutenda ngakusimbiswe neutsvene, kutenda ngakusimbiswe nokutsungirira kururama. Chinokutadzisa chii kunzwikwa naMwari kana uchinge wataura naye iwe uchiita kuda kwake? Rega timbosumudzire pavhesi 6 toita tichimboravarava. Hande pavhesi 6. Kana munhu asingagari mandiri, unorashwa kunze sedawi ndokuoma. Wanowaunganidza 6 verse right, wanowaunganidza ndokuakandira mumoto atsve. Kana muchigara mandiri, mashoko angu achigara mandiri, mashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda muchaitirwa. Ndichadzokorora kuverenga. Flash yakandiflasha yayo kumeso, kunyange ndikati kakamei, but handidzoke kumashure, tiri kuenda. Handei hama. Vhesi 6. Kana munhu asingagari mandiri, unorashwa kunze sedawi ndokuoma, vanounganidzwa ndokuakandira mumoto atsve. Kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda muchaitirwa. Apa ndobva ndanzwa kunyatso ndonzwa zvinhu zvacho zvichiendeka so, ndonzwa zvinhu zvacho zvichiendeka so, ndonzwa zvinhu zvacho zvichiendeka so. Hanzi kana muchiita kuda kwangu, taurai zvese zvamunoda ndinokuitirai. Haunonyepa mhani iwewe. Iwe kana uchinge uchiita zvinoda Mwari, udza Mwari, Jehovha, Satani andigara bhamba panapa pakaoma, ndirwire. Unorwirwa mhani iwe, unorwirwa mutendi, because bhuku yataura kana tichichengeta mirayiro yaIshe Jesu Kristu, kana tichiita zvinoda Mwari, kumbirai zvamunoda muchaitirwa. Wega unofanira kungonzwawo so kuti no, naMwari wangu hatina grudge, naMwari wangu hatina kutadzirana, Mwari wangu ndinotsungirira, ndinomugonera. Chingotaura ka, nhai Mwari, Satani andigara bhamba, chimbondirwirai. Nhai Mwari, urwere hwauya uchi, tiponesei, toda kumborarama. Jehovha, unenge wakutaura zvese zvaunoda kutaura izvo, ndozvikunzi Mwari wanotobva wakunzwa ipapo, but hazvibatsire shoko racho kana usingatende Mwari wacho, usingamugonere, une kumwe kufamba kwako kusakarurama. Haisi nhau yemafeelings, inhau yokutenda. Faith yako, kutenda kwako ngakusimbiswe, ngakusimbiswe noutsvene. Zvidembe, chema, chema kuti no, Mwari, ndinotadza, ndigoneseiwo. Panyika pari kurwadza, panyika pane zvakawanda zvinotsautsa, panyika pane zvizhinji zvinobvisa munhu panzira. So mafriends aunotamba nawo wakakukomberedza, tarira vanhu vaunotamba nawo, funga pane zvawaswera uchinzwa nenzeve. Tinamate hama, muzambiringa namatawi, zvatiri mapazi pamuti unonzi Kristu. Chikristu chacho ngatichiwakei nekuudzana mashoko ekudzoredzana iwayo kuti zita raMwari rikudzwe. Uchaona kuti kana waita kuda kwaMwari, wazvireurura kuti Mwari ini ndiri mutadzi, nemwoyo unoda uchirewesa, chinokutadzisa chii? Kudenga maswera sei? Unenge kunamata ngakusave chinhu chiri hard, ngazvive zvinhu zvakapfawa. Kupfawa kwechinamato ngakusimbiswe nekutenda. Chinokutadzisa kutaura naMwari wako chii? Mwari anonzwa kunyange ndikataura kazewezewe, anotadza nei kunzwa? Kana usina chaunotadzira Mwari wako, uchiita kuda kwake, uchiteedza mirayiro yake, ungoti ah, Mwari kuri seiko kudenga? Pasi pano tiripo, taswera zvakanaka, ndinokutendaiwo maswera makandichengeta, ameni. Zvakakwana zvakadaro zvanzwikwa. Wai? Nekuti munyengetero womunhu akarurama haisi nhau yeshungu kana yekutaura mashoko mazhinji. Ayewa, aa -mm. Kururama, shoko rese raunotaura nokururama, shoko rose raunotaura usina kutadzira Mwari wako, Mwari anonzwa, Mwari anopindura. Kana vachiteerera vachanzwirwa tsitsi. Tenge taenda kuna Deuteronomy 30 musoro shoko riko, kana vachiteerera vachanzwirwa tsitsi. Ndiani akachenjera akangwara? Tinamate hama, muitiro zvakanaka kwamuri ikoko. Ndati hangu masikati ndichiverenga muzambiringa namatawi, ndikaona kuti okay, isu zvatiriwo mapazi, Kristu ariwo muti wakadyarwa naMwari. Zvatiri mapazi, chiiko chatiri kumboitawo isusuwo chinoita kuti zita raMwari rikudzwe? Nokuti ani naani anoita kuti zita raMwari rimurwe, bhuku yangu yati achaparadzwa. Ani naani anoita kuti zita raMwari rikudzwe acharamba achingowedzerwa nokurwirwa. Usachikidzirwe netuzvirwere rwere tunotendera panyika apa. Reurura gonera Mwari. Kana Mwari akati uchafa nezvirwere zvese zvinouya zvinotambudza izvi, saka unotya kufa here? Asi kana Mwari asina kutendera, haana kutendera. Itirwai zvakanaka hama neshamwari. Mwari ngaarumbidzwe. Ivhangeri ngairambe ichifamba iyi, nokuti ivhangeri kutaurwa ikanzwikwa pasi rose ndokuti kuguma kwacho kakuitike, nekuti pane vanhu vakufanira kutanga wanzwa wobva waramba. Kana vachinge varamba nouwandu hwawo kana pasi rose, then kuguma kochitosvika zvakoka. Itirwai zvakanaka, tinamate hama dzangu. Tinokutendai Mwari wari kumusoro kudenga, Jehovha Mambo. Ndiro rishoko ratinogoverana pano ino nguva muzambiringa namatawi. Ndinokumbira murangarire nzeve dzese dzamatendera kunzwa. Ani nani anotenda musimba renyu, anobvuma kukundikana kwake achidzoka panzira dzenyu asingakutadzirei, murangarirei nokurwira kwaari ikoko. Mazvita enyu Mwari, mazvita Jehovha uri kumusoro kudenga, imi munotendera miromo yedu kuti ishame tichigoverana shoko nehama. Munotendera nzeve dzevanonzwa kuti vanzwe. Dzirangarirei, murwire nekutungamirira. Kungava kumabasa, dzingava dzimhuri, kungava kwose kwavari. Ndanamata muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Amen. Blessed Sunday. Muwe nenguva yakanaka. Mwari wakuitire zvakanaka. Amen.